Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Naise kuti munhu atotifonera makuseni ndinokuenda kwasekula chapola avasidara foni tudashi adresi ndakatoona kata nditisi ndikutumira adresi ndakatotumira adresi ndotozoya panapa munhu akutoziva chiti handiniyo amapachi amapa adresi nawo handiti aya ndopakanaka wakandiyavowa zvati ndirilaiti wabva kupi ndabva kuSouth Africa sapo awatopinda pa wanga uchitotsika basi dzika bhazi rapinda muno muna 6 kuri sei John Joni maproblems ogaoga handiti akamira sei maproblems maproblems aripo ndekuti ndichitanga nyaya yangu nyaya dzezvinhu dzakawanda asi nyaya yangu yandanyanya kufambira panapa inyaya yemwana inini nemurume wangu handigere naye izvezvi takutokwanisa 5 years hatina mwana asi mwana ndinaye woumwe murume and then iye anewo vana 2 nemukadzi wake saka isusu patiri vaviri hapachabudi mwana kana uchiti nemukadzi wake vachiri vese saka ane vana vaviri nemukadzi wekutanga ndatafuta kuti ndinobabarika ane vana 2 nemukadzi wake waive naye ndine mwana wa 1 nemurume wandai ndinaye iri ndiro wazoita pekupedzisira handi mamwe acho ari kunetsa right inewo ndine history yeupenyu hwangu yelife yangu pandiri panapa ndaita mamarriage 3 yandinayo ndeji 3 ende mumamarriages munoitika zvakawandisa saka ndonatsa kuti pamwe kuda pane ari kundishandisa here kana kuti ndiri kusanganawo nemarong person handisi kuziva nekuti ndakati ndiri kuchikoro ndafom 2 first term ndibva ndadanana nemukomana zvekuchikoro zvezve womuvillage saka mukudanana nemukomana womuvillage uyo pakaita umwe muprofita aipinda chechi aipindawo navabereki vangu akabva andidawo but ini ndandisingamudi saka takati tiri pakupinda chechi papapo ndobva azongoti tiri kuchechi svika ndaona kuvasikana pane vachatevera kasingagumi saka vasikana vese vanofanirwa kuita sei kubatsirwa saka takabva tabatsirwa sevasikana ina ndaziva kuti arikuda kubata inini sekuti nandakamuramba ndichida uyu saka akabva ati pamuteuro chandochiri kurememba chekuti akati pamuteuro wokugeza nokudira mvura iri pamusoro apo mvura yobva yaerera yega saka paakati pamuteuro yawe ini ndakabva ndamira kutevera manje handina kuzotevera kakona ndakabva ndamira kutevera saka semunhu anga ari musikana ndakabva ndazobvunza mama ndikati mama ini ndava nemwedzi ndakawadza pachine 2 months ndikandani 2 months handisi kutevera ndibva vangoti pamwe ndozvinoita vasikana ivo auna munhu wakambonarana here ndikati handina svika zvinoitwa nevasikana pamwe uchazoteverawo chi next month iyayi handina kutevera saka iye nekuverenga kwake kwaiita mwedzi yaaida pa3 months paipaya akabva azongoti momusi tiri kuchechi zvikanzi ndiri kuona kuvasikana ko pane akazvitakura ndobva kutanzi vasikana vese indai palaini akatanga kuti namatira paya asvika pandiri ndopakamwa mvura nemuromo nezvinyo ndobva andipfira umwe zvazvokufuridzira mvura kumeso ndobva ati uyu akazvitakura 3 months ndiye mwana ane mimba laki rakatika ndari kuti vabereki vangu vanga vasipomusiwoyo saka vamwe vakuru vechechi vanga varimo muchechi vakabva vati tichazodzani vabereki vake svika ane mimba yemukomana ari munofuti pai muchechi inini nekuziva kwangu ndaiziva kuti handinambofera ndadi ndasangana nemunhurume kana kutombobatwa ndandisina kana kutombobatwa nemunhurume saka ine zvakatondishamisa vabereki vachiuya paya ndobva vakuru vechechi vaenda kumba vakanoti
mwana ane pamuviri pacho nanzi ndepanheni. Ivo vakandibvunza vabereki ndikati ina ndachi handina pamuviri. Baba mungoziva anti vana baba vanobva vatonzi enda kumuridzo wepamuviri paya. Saka ndakabva ndatogwa neumwe vanoti muzukuru wavo ndiye akazi mutongori musemuvillage ndo vaenda neni kunoti tauya nemunhu ane pamuviri. Uye mukomana kuti ina ndambobvira ndasangana naye pamuviri ndepani. Iniwo tikasvika kuya kuya ndoramba kuti aina ndina chini handina pamuviri. Todzokera kumba baba vasvika vabata shamu todzokera futi mukomana ndakunoramba futi kudzikamara munhu aindiperekedza uyaya asi inini handichazvikwanisi mikana makuramba muchiramba indaa kutongokusiya iwa mheni ndichangokusiya muchangona zvokuita. Saka ndakabva ndazonosvika kumukomana kandobva ndati akandibata ndobva vanabudhi vake vati hai kana makabatwa no problem garai. Apa ndandiri form 2 ndine 15 years iye mukomana anga ari form 3 ane 16 years. Ndatoroorwa kapa ndakutogara paya. Saka iye nabudhi vake vakabva vati iwe chimbomira kudi kurara nemunhu uyu toda kuda kuchipatara kuti anoita sei anotarisiwa. Saka tasvika kuchipatara vanabudhi vaya vakabva vanzi nemanesi tisati tatarisa mwana uyu tikaona akabvisiwa mumhandara chero asina pamuviri mukomana achanogara makore ane chini ane musikana. Saka tauriranai pacheni kana akabvisiwa mumhandara mudzokere kumba kana asina mukomana ari kusungwa. Saka ivo vakandibvunza ndikati ndambobvisiwa mumhandara ngavanditarise. Ivo ndobva vatya ndobva tatodzokera kumba ndisina kuita sei ndisina kutarisiwa paya. Taenda kumba tanogara ava vakabva vati isita kutokupai bedroom kozi matova baba namai. Mukomana uyauya manje akabva aenda it was 2008 pakaita Diamond. Tatova baba namai abva aenda kwamamutare anowana Diamond akaona mari akawandisa ndobva auya akatonorora akatenga zvipfuyo pamba chinyi zvese but hatinamboita kana 3 months. Mukomana ndobva angoti hanzi kune kwandoda kuenda but handisi ndodzoka rini. Ndikati why zvikanzi kuno kwandoda kutoenda neudiki ini ndakabva ndangoti okay. Saka ivo kuda vakaona kuti nyaya yekungoti munhu angoti kune kwandoda kuenda haishandi here ndobva ndangoti musi takarara pamubhedha ndobva aburitsa uyu mushonga wanga uri muchipepa uri pasi pepilo kudai kuti nditi vanga vakazviplana kana kuti ipapa handina kutozvinzwisisa. Ndobva vaburitsa mushonga uya zvikanzi ndiwaisa mushonga uyu uda kutondiuraya zvaizvo kungofuma nyaya zvezvi. Ndikati ndoisa mushonga ndamuwana kupi nemushonga wacho handitozivi chero mai vangu havana kundidzidzisa kubata mushonga. Svika mushonga ndewako nyaya ndobva yatokura paya svika waisa mushonga mumba chini ndobva mukomana atorongedza hembe dzake ndobva aenda ndobva ndasara. Saka ndakasara ndofunga ndakangogara kuda kwemwedzi ndobva ndatoudza vabereki sekuti mai vangu vamusemuvillage vabereki ndobva vatidzoka imba yatoputika zvei 1 imba yatoparara. Apa mimba iyaya zvokuti mimba hazvina kuzombobvunzwa handisina kana mimba yacho. I think takagara 8 months nemurume ndobva imba yatopera ndobva ndatodzokera kumba ndobva ndazororwa nochitu wandova wandiri mwana naye. Uyu aita zvokubatsira vanhu zvekuprofita. So mukuprofita kwaaita imomo aiti munhu angu achiprofita kana ari musikana kana kuti ari mukadzi chero ane chimwana iri mvana anotodanana naye. Saka taigara tichingokunana mumba nenyaya yekuti waise iwewo uchiti kana ukabatsira munhu unobva watodanana naye kusvika zvekuti tadi taparadzana. Iyi yandava iyi tiri kuwirirana zvisingaiti zvese zviri kufamba zvakanaka. Problem yazovapo yanyaya yemwana manje apachina mwana. Takati tiri kuSouth ikoko taifambawo kune dzimwe n'anga tichipiwa mushonga tichimwa tese
ndiwo mushonga taingomwa zvobva zvapera hapana chaimboitika ndobva ndamboti atimboendai kuchipatara ndobva taenda kuchipatara ndikasvika ndikaisiwa pasikani svika tofanirwa kumbotarisa mai maybe vanenge neproblem ndobva ndaisiwa pasikani ndobva ndanzi ndine growth pachibereko ndobva ndanzi tanyorerwa mapirisi zvikanzi mofanirwa kumwa kwe3 months mapirisi iwawo tikatanga kutenga mapirisi kwe3 months ndichimwa mapirisi achinzi ndiye kubvisa chini growth 3 months dzikadarika mimba inaobata ndobva ndadzokera futi ndikanoiswa futi pasikani zvikanzi growth rapera rasara shoma shoma but haritadzisi kubata pamwiri asi zvoti akuti tikunyorere mapirisi ekuti munotenga mapirisi ekuwedzera maeggs kwandiri nini zvikai 3 months futi iwawo hatina kuzopedza 3 months I think takangotenga 2 months ndobva ndamwa kwe2 months kusvika murume ati ndatonoita nezvemapirisi izvi I think hazvisi kutomboshanda zvinhu zvachona saka iproblem yatasangana nayo ende ine hangu nemurume tichionesana pane zvida kuitiwa tichionesana tichiwirirana asi pane pamba unozongoonawo kuti pamwe munhu unogona ngokutsamana nechinhu chidiki diki motokonana negwekuseri ndotoona kuti pamwe kudai inyaya yechini yekuti hapana mwana saka sekuti ndaimbotera mavhidhiyo enjonowa mwana uya nematestimoni vachitiwo ndakauya ndikauchikwa pano pasekuru ndava nepamuviri kana nemwana saka ndakabva ndati iniwo zvangu ndo zvakaita sei zvisingaperi zvangu zvichipera saka murume wangu akabva ati tichatsvaga mari ndinodi kuendawo kwasekuru saka wabva usangana nevamwe vakauchikwa panza ndangoona vangu vachibuda nemwana ndakaona vhidhiyo yekutanga vachiuya mwana nasana kuya mukoma ese ndiye akazvara maringeso asati auya sapanga ndinobvunza mishonga enda paakachibvunzwa ndakaita panza asi handiti uyo akaya nemurume wake nhumbu ichiramba saka ndosati wabva usangana nevamwe handiti avaenda amai manje ukazi nemurume vabarika ka iwaona kanditi wasvikirana nawo ndatiwaona handiti mupostori wokutanga zvakazopera sei akupa mvura wanamatirwa wazonepa muviri wazoenda pamberi pacho pakazoita sei ndandisina pamwiri saka vabereki vazoti chii hapana zvakambotaura kompostori akati chii hapana mumapostori ekupi mapostori anoita zvekutamba bheriya pasi pemiti saka zvayakangopera yakadaro yakatangopera yakadaro asi kuti inini zvaindibata manje kuti ndavhiringidziwa chikoro then life yangu yakungosangana nakungosangana nezvinhu zvakangowandisa zvimwe zvisina zera neni saka handichazivi manje kuti problem yachina iri papi chaipo chaipo ndobva waenda kune wechituru waenda uchinobatsirwa ndobva wabva wapindawo pamberi ndobva akutira kupinza vamwe manje vari kubatsirwa ndobva watanga kujambura mapindiro akaita kuti apa pane pana ndatojamba pakuti murume uyu anga akakurira kwana mai ake so ndingati first time yangu ndichitoenda kumurume mwedzi uyoyo ndakabva ndatibata famiri apa pane 5 months pakabva pabva ndobva ndabata zvikamu pakaita 3 months pakabva ndobva ndatanga kufamba tichifamba kudaro zvikanzi baba vanga vaende kupi kumusha kwavo ndobva vabvunza mai ndobva taenda kumusha kwavo kuya ndobva tatonosvika baba vachina vakati kuti ndaitozviziva kuti hapana chaunotomboita kusvika wasvika pani ite mwedzi wacho akatosvikayo hauna kutopera ndobva ndatibata futi chini pamiri ndobva ndakauzvara mwana wandanga wandinaye hanyaya yangu yanga iri pakuroorana wapatiza zvavo kuti sekuti hanzi atsanangura hanzi baba vavaita basa rekubatsira takasaka kunditsana kuti iwewo siye munhu anenge akazobatsirwa waona kutomuita chii saka ndati iyewo paangaine matambudziko akaenda kunobatsirwa baba ndibva agara zvaiwo azvakati
waona manje kuti Saka ndogona tisangana tabarika muchechi. ikoko achibatsira vanhu Yesu akasangana muchechi. ndisakakataza sekuru kuti mapostori apiwa Yeah. handiti ka aiwa kutandara zvedu nemutsoko Kwazoti imwe nyaya ndasandapedza. Nyaya yemufamily manje mufamily mundu mune zvihombo. Mufamily mandizi kuti ndingazvifambisa sei. Kwezi kuya panapa kwandatoita havasi kutozviziva kuti ndiri pani. Kwezi nyaya iyi takatoitanga kuitaura ne2023 kuti ngatimbofambai vana baba vese. But vana baba havasi kukwanisa kuita sei kufamba. Vana vatingoti hatina mari, inotsvagai mari. Apa isu sevana vasikana futi vese totoronga kuti ngatitsvagei mari tifambe. At the end unotozowana kuti umwe achakudza kuti handinawo yagoti ndazodai andazoti ndazodai kusvika zvatongoita sei zvatongopera zvakadaro. Apa mufamily matina mune maproblems arimo mufamily. Mune kakusawirirana mufamily medu. Vana baba kana vana baba vasara havasi kuwirirana ivo pachavo. Kunoti kuna mubaba munini munini wababa vangu vane mwana ari kutorwara njere izvezvizvi. Mwana iye akarwara njere I think atwane kuma20 years because akarwara njere kudhara. I think 2012 or 2011 achirwara njere. Uyu akaita problem mumba kwake unofambira nyaya dzake. Saka pamunini avo vakafambirawo vakaona nyaya dzachino hadzisi tose kupera. Ndobva vangosiyana nazvo. Sisi vaya vakangogara. Kwozoti vamwe pamunini vakabaigwa mwana nebanga 2023 akabairwa nebanga mukomana ndobva afa. Hapana kana kufamba. Vamwe pamunini futi vanhu vemufamily one. Vamwe pamunini vakangozvarawo mwana uya haakuri. Musoro wake ukabaya kudai sinogona kubaya chigumwe chikatopinda kudai mumusoro. Vanoti hanzi unosvikirwa here hanzi unosvikirwa achitaura anosvikirwa nagogo here achitaura chinji because ndakatombovabvunza munyaya ichona kuti kupure zvekumbofamba sei. Ndovatonditi apure unoanga achingosvikirwa achitaura. Ndomatauro avakaitawo. Hapana kuti kufamba kuti vazive kuti zvii zviri kumbokonzeresa nyaya dzese idzi uye ndiani ari kukonzeresa nyaya dzese idzi. Kwozoti bamunini second from last born vakabuda pamba. Ndofunga ndanichiri kuprimary handichazotombozoti gore ripi kungobuda vakaenda nanhasi kuti hapana kana kutombotsvagwa kuti ko nin'ina wedu ari kupi. Saka inini ndonasoti pamwe kuda ipapa pachifamily chavapa maybe pane ari kubata-bata ane zvaari kuita nevanhu mumwe here handisi kuziva. handiti zvino zvavati havasi kuziva kuti uri kuno vakazokuona uri kuno Ndozvandiri kutoda izvo. kuti Ndozvandiri kutoda izvo. ubva vati ubva vati saka ngatitibata naye handiti kano zvakanakira zvokuti wauya nenyaya dzematambudziko hakuna kuuya kuzogara pasi kuti uwedzere zviripo handiti. Saka ivo vakaona kunaka kwazvo vaviri kana vatatu vabva kuti no nyaya yawatanga kai ikatitisi tibatane tunoti chichiri kunetsa chii mukati memhuri menyu handiti ka ndatenda. Sekuru kamuzwa muzukuru wenyu atanga neye kupedzisira akazodzoka naye zvake kubva kuprimary ari form 2 handiti ka. Asi chikuru ndiri kuona iye zvakewo kumwe matambudziko aripo asi chikuru chacho chimanje chacho nenyaya yekuti mbereko iri kuramba zvakaine mwana mumwe chete uye zvakanaka kuti mumanagement iro yechitatu. Aiwa isusu mukoma babe tinozvitogamuchira ndokuti muzukuru uyu munoona nyaya tinogara takataura ndoga ndakadzidzisa vanhu vanoti n'anga ndovaroya. N'anga iri raiti paubasa raine nokuti izwi rekuti n'anga munhu anongoti n'anga tichingokura kana kuti tichiziva mutemo unoti kana muroyi aita chakaipa n'anga inoti ngatingomudzosera. So maprofita havakwanisi kudzosera zvinhu direct vanonyenyeredza. Chinhu chinorwadza ndechekuti vakakanganisa mwana mulife yake
kumuspoira kuspoirwa nemunhu ane mweya mutsvene kudarika inini ng'anga, nokuti mweya mutsvene wakaona ukakanganisa ukaudza baba vacho, vana baba iya vanotaura kuti mwana wako ari kuhura, nokuti kana ukamutarisa sona akagara pakati handina nhumbu auvhunu unongoti anayo. So ndinorwadzira Stereki nemashoko yake. Alhamdulillah, mweya haufaniri kutaura zvinhu zvausina. Ndiri kushamisika, mweya iri kuputsa, mweya iri kukonzeresa, kunyanyisa muprofita akaziva kuti musikana ndiri kumuda, chihure chake pamasowe hachiperi. Sekutaura kwamuri kunzwa musikana akatenderedzwa nemweya, mweya ikabudisa mashoko, but munonoti mweya ngari 10 kana kuti 5, but pa1 mweya iwo unenge uchichiwa wakataura kuti pane mwana, iwo ndiwo akakonzera, ndiwo akastopa mwana period. Saka unofunga kuti mwana saka anga nechokwamba muprofita. Nhasi uno mwana uyu akamupa jambwa padiki so imba yanga ichienda. Manzwisisa? Padiki so mbichana imba iyo yanga ichitosiyana. Bozo muri vanoti iko ndine vana vangu yone vana vako. Saka chatukita chi enda unombofamba nerimwe rwendo. Handiti? So zvinhu izvo zvakagadzirwa nemuprofita. Nokuti akatola mafunde akataura nemushonga nemafunde kuti iwewe unofanira kuti umire period, unofanira kuti utevere, ukatevera udzoka futi pamasowe panapa ndikurapi. Handi manzwisisa? So mushonga uyo wakabva watachipindura pachiplanda toti chipindura, wakabva wapindura ndobva anomisa nguwa, ndobva wamweya wakabva wanoti okay abvunza zvakanzi mweya naasi kutera, akasaka kaboyfriend keke kakumukanganisa, kamurume kake karudanana kakondikanganisa, bheda titaura kuti ane nhumbu. Alhamdulillah, akapinza mwana muwanano nemunhu asina nebasa rese. Mwana akazosarudzira munhu anoda, munhu akasarudzira kuti ndiye wandichagara naye, but zvikanzi aite. Handii mazwana? Saka tonoti mweya iyi ndatsainayo iri kuisa vanhu muruvengo, iri kuisa vanhu mumatambudziko. Nhasi uno mwana akuti apa nhasi alipa bosi aifanira kudzidza, abereki akatoti handichachidzisa mwana hure, asi neiye onai kusarongeka. Ndosaka isusu takaisa matare kuti tina ana mbuya vanotarisa vanhu vechikadzi masare. Olati nhasi uno mweya ndiwo watinopa moso, ndiwo wakapa urwere wese, nokuti iwo shuwiro yawene yanga iri kuti mwana aite chi growth inokonzereswa nekuti patime yakaita mazuva 3 months asingaende period, ko iyo period yacho yenda kubi, because mwana kana angotanga ta period achamira nekuchembera. Saka mweya ubva uya ubva novindika mwana. Nhasi uno mwana akuoneka ane growth mudumbu, kumugadzira chirwere hakuna zvinhu zvakadaro. Zvokureva kuti mweya iwoyo wanga wakaipa, munhu asina kunaka zvachose. Saka tongoti alhamdulillah, tinokumbira musiki kuti anzwire nyasha mwana, nyasha dzadziwana, nokuti pane umwe mushonga wanandisina unopisa masare, unopisa growth. Chinonzi growth muchibereko isare nemafibroids, ndio chavanotaura pachirungu kuti growth. Saka isusu masare tine mushonga wokuti akamwa yanobuda. Handisi mazwana? Saka isusu kukumbira kuti ipapa tinoda kuti timanikidzire kuti amwe mushonga iwoyo. Asi ndio uyo wamakaona pamadzibaba paye yakabva kuBotswana unonyinduka miri wese pamwe pacho, nokuti chirwere chinobuda kunze. Handiti maona? Achisi chirwere chekuti apa mangaisiki kana kuti chii, asi kushinwa mumure akusi kupera, nokuti kuri kutenderera kunge chimbala. Munoziva sadza rechimbala munogona kudya muri 5, handiti munodya sadza asamugute, nokuti isadza rakarara rine test yesadza, rine test yekutondola yechando, ine test yekulala. Saka alhamdulillah, uyu nhasi andongoti afamba munzira yakanaka, nokuti mitombo yake yese iripo, tiri kumusunungura, tiri kumuita zvakanaka sese. Alhamdulillah, ndinongoti aiwa nevese veukama, izvo hazvisi dambudziko, veukama vanobatsirika. Hakuna musha unosala vese zviri zvirema. Ukaona musha uchizana zvirema nematambudziko, ivo vana baba ivo vane vana vamakuru, mazuva anoroya uchisina ana baba, urimo muvana adikimo. Handiti? Saka uroiwo tine chiutarisa wese kuti Mwari tibatsirei pakati peurwere iwoyo. Mwari tibatsirei
nokuti iko zvino zvomukatarisa paari zvino musikana uyu hosha yaari kusangana nayo ihosha yekuti akuda mwana murume aripo. Hazvi kureva kuti akashaya kana kuti akashata, murume aripo asi mwana hapana. Chiyambi chankhani kutanga kwenyaya kwakauya namadzibaba. Madzibaba hakuna munamato unomisa period yemwana, hakuna munamato unoendesa period yemwana. Madzibaba munoona kana tikada kutaura musoro kugeza, Mwari vanoda kugara munhu akachena, Mwari vanoda munhu azvizi kuti munhu akaruka madreads, munhu akachena hembe, munhu akapfeka perfume obva kuti Mwari adzimwani munhu iye abuda pana Mwari. Ko iwo madzibaba kana achiti havade perfume asi mhondo lemusha mhondo lemusha chaiyo igere haitauri zvese izvozvo. Munhu wemuprofita anofanira kugara akashambidzika, anofanira kugara akachena. Subhanallah. Tichivhara chirongwa chisekuti pane vanoda kuti mumbonyatsondijekesera tichibudisa muzukuru munyaya pakuuchika murume nemukadzi vanochikwa pesi pamwe chete here, mudzimai anogona kuuchikwa arege here, murume anogona kuuchikwa arege here, vachidzosangana nemudzimai wacho panonyatsofambiswa sei? Ya pakuuchika zvinoenderana nemajini kuti ari kuti chii, nokuti mudzimu ndiwo unoona zviri mukati mechinhu chemunhu, nokuti uyu ane mafibres kana kuti sare, saka ari kufanira kubviswa dambudziko ndeuyu. Kuda kuti baba masa iyayo paari kusvika yari kundosurusiwa nesare, mandisa. Saka kana uyu achiti handina mwana, uyu achiti handina mwana, handitika vasangana vese havana mwana, handitika ndo pavari kuuchikiwa vese. Asi uyu ari kuti inini mwana ndakabereka, tikaenda kwadhokota, dhokota akataura kuti une chipundu mudumbu, kuda kuti munhu ari kufanira kugadzirwa ndeuyu. Murume zvake anozoti aiwa ininika mamugadzira pati ndoda kuti simba racho pamwe pacho mukandiwedzera futi ndinomuwedzera, zvichienderana kuti baba vanozvigamuchira sei kana kuti amai vakuudza sei murume wavo. Hanzvadzi ndakubvunza mubvunzo ndakanangana nemhuri kwako, actually hausi mubvunzo asi ndoda kuti shoko rauri kuda kupa iwe kumhuri kwako vari kuona programu ineyi nematambudziko amuri kusangana nawo mukati dzinzari kwenyu ndekuti chii? Ini ndinoti kune vese vachaona programu iyi vari nenzunza rangu ndekuti ngavati batsirewo sevana vatifambirewo, nekuti ivo vagwa zvavo vakunda vatochembera chasara kufa, isusu vana tisitosara tine maproblems. Ende avasisi vari kurwara nenjira vakanzi vashayika nhasi, pamwe zvichaenda pane umwe hatizivi, pamwe uyo akabayiwa nebanga hatizivi kuti zvii zvakakonzeresa, pamwe vachangoramba vachingobayiwa futi. Saka ipapo nongoti de vakwanisa kutifambirawo, varapisa vanorwara nenjere, vavhara maproblems ari kuita kuti vanhu akabayiwa nebanga avo vakangoenda hatitozivi kuti vakaenda vakaonei kana kuti vakatizii, hapana ari kuziva. Ende ivo havana kana kuda kuzvifambira kureva kuti maybe vanogona kunge vachizviziva vasina kunza izuva. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with